Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, madamfo. Enyi, salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja, jumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadin. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Black USDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blafu online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blafu online worship platform. Nobody can stop me. Dakar watiwa Jehova asama jitema shaka nifuwira pasi dakache mandi limomu matope tenzi akani muriza kunzeshe ani muriza muma Siko angu asimiswa pano andi zombo kuti kendire pano domi andi sofika jiremba andi buri tamu matope andi nisa inipa Sikati, oyo wangu wasarane rufaruti, ichazo kuta mununuri wangu. Jehova, aniburita mumatope, animisa inipa. Simile mari di cha imbazi imbazi zake kuneni ebu naka
Pake kunewe se Dicha Zoyimba Rupo Eso kwese Taka Awese Wasimire mari Ani mari Samo matope Ona Ani nisa Ine paro ndavana waMwari tatenderwa zvekare naMwari kuti tive nemukana wekunge tichinzwa shoko kuti rinoti kudii pamusoro peupenyu hwedu senguva dzose ngatinamatei. Baba vedu, ndinokutendai panguva dzino matendera zvekare umwe mukana wakadai kuti uvepo mukati meupenyu hwedu. Taurai nesu, tinyaradzei, tisimbisei, titsiurei, tiratidzei gwara. Ndinokutendai muzita ramuponesi Jesu. Amen. Toda kutenda mukati memangwanani anhasi patiri kusangana mukati menguva yekunamata. Toda kutarisa nyaya inowanikwa zvekare mukati meshoko raMwari. Nerimwe ramazuva takambobata chidimbu chenyaya iyi tichiitarisa background yayo. Nhasi tiri kuenderera mberi tichiitarisa kuti panonzi kudii kubva mukati meshoko raMwari. Ndichaenda nemi zvekare pavhesi redu riya rinowani kwa pana Mateo chapter 12 pa verse ya 43 kusvikira pa verse ya 45. Musoro wenyaya uchiti izvo, ndiani akabata upenyu hwako? Ndiani akabata upenyu hwako? Muchaona patiri kudzidza kuti munhu umwe neumwe ane akabata upenyu hwake. Mumwe upenyu hwake wakabatwa nevanhu vepane rino pasi. Zvese zvaanoita nekuronga haagoni kuenda beyond zvinodiwa neakabata upenyu hwake. Haagoni kuita plan akasununguka nekuti izvo anofanira kuramba achikonsulta akabata upenyu hwake. Vamwe upenyu hwavo hwakabatwa naMwari, saka zvese zvavanoita ndezvekutsvaka kufadza Mwari nekuti vakapa upenyu hwavo mumaoko aMwari. Vamwewo ndivo vane upenyu wakabatwa nemadhimoni mweyetsvina ndoinokondrola upenyu hwavo. Saka mubvunzo unoti izvo panguva dzino dzemangwanani, ndiani akabata upenyu hwako? Regai tiverenge pana Mateo chapter 12 pavhesi ya 43 kusvikira pavhesi ya 45. Jesu vanotaura vachiti izvo, zvino kana mweya wetsvina uchinge wabuda kumunhu, unopota panzvimbo dzisine mvura uchitsvaka zororo asi uchiri shaiwa. Vesi ya 44, zvino unoti, ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda, asi uchisvika unoiwana isine chiro, yakatsvairwa yanatswa. Vesi ya 45, zvino unoenda ndokunotora mimwe mweya minomwe inopfuura nekuipa, ndokupinda ndokugaramo. Kupedzisira kwomunhu uyu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Zvichaita saizvozvo nerudzi urwu rwakaipa. Tinotenda dai Mwari vakomborera kuverengwa kweshoko rao. Musoro wenyaya yedu musaukanganwa, ndiani akabata upenyu hwako? Jesu vanotsanangura pamusoro pezvinoitika mukati mekurarama kwedu sevanhu. Ende ndafarira statement riri pekupedzisira pavhesi ya 45. Jesu vanoti izvo zvandatsanangura zvose izvi ndozvichaitika murudzi rwakaipa. Kana muchiverenga shoko muchidzidza even nhoroondo yenyika, muchaona kuti kubva kumavambo kusvika patare nhasi, kusvika panoperera nyika ine, nhoroondo yayo ichinopetwa,
rudzi rwakaipisisa, the most wicked generation is this last generation. Verenga 2 Timothy chapter 3 from verse 1 to 5. Muverenga Matthew chapter 24, Jesu vachitaura. Muverenga mavhesi mazhinji anowanikwa mukati meshoko raMwari. Muchaona kuti ese kana achitsanangura uipi hwevanhu anobuditsa pachena kuti the last generation ndoichave the most wicked generation. So nekutumwa kutaura Jesu ari kuti kudi, Jesu ari kuti izvo zvavatsanangura zvese izvi zvekubuda kunoita mweya yetsvina mumunhu uchienda kunotsvaka pekugara uchishaya uchizodzoka uchibata munhu zvekare, kuitira kuti kana magumo ake achinge abatwa nemweya uyu kechipiri, magumo ake azova akaipa kupfuura kutanga kwake. Zvinoburitsa pachena mavhesi esaya kuti the most wicked generation ichange iri the last generation. Panapa Jesu panotangira nyaya yavo ndepekuti izvo pavhesi ya 43. Kana mweya wetsvina uchinge wabuda kumunhu. Patakambobata nyaya iyi takatarisa background yenyaya, tikaona kuti this issue iri kutaurwa naJesu iri against a background yevanhu vanoramba nyasha pachena, vanozvivharira kunze kweruponeso, vanoramba kuteerera kutaura kwaMweya Mutsvene, vanoramba utungamiriri hwaMweya Mutsvene muzvokwadi yose, vanoramba vachiita nharo, vachive stubborn against shoko raMwari rezvokwadi. Saka Jesu anoti kana paine vanhu vanombogamuchira Mweya Mutsvene asi votadza kumaintaina relationship naMweya Mutsvene, vanombogamuchira zvokwadi but vorasikirwa ne the love for the truth, izvi ndozvinoitika kwavari. Saka Jesu anoti kudi, panobuda mweya wetsvina kumunhu, hanzi naJesu, zvino kana mweya wetsvina wabuda kumunhu unoenda kunotsvaka pekuzororera, but unopota panzvimbo dzisine mvura. Mozva mashoko aJesu ari panapa, mashoko aJesu ari panapa anopindirana nemashoko arina zvakazarurwa. Kaverenga zvakazarurwa chapter 17 inotaura ichiudza John kuti mvura zhinji yaona ndiwo vanhu. So in other words, Bible iri kuburitsa pachena kuti mweya wetsvina kana uchinge wabuda mauri, hama yangu, unoenda panzvimbo dzisina vanhu. Kwete dzisina vanhu in the sense yekuti unpopulated area, but dzisina vanhu vasiri possessed nemweya yetsvina. It's why on hamwari pfungwa ndiri kukurumidza kuona panapa ndeyekuti izvo munyika yatigere mweya yetsvina inotsvaka pekugara, uye Jesu anotsvakawo mwoyo wekugara mukati mawo. Inzwai, kana munhu achinge azvitendera azvipa kuna Mwari, aita sarudzo yekufamba naMwari, kana munhu achinge asiya nzira dzake dzekare dzisakarurama, kana munhu achinge aita sarudzo yekuparadzana neukama nadhiabhros, kana munhu achinge aita sarudzo yekuti ape upenyu hwake kuna Mwari achirevesa pamberi paMwari, immediately mweya yetsvina inozviona kuti mukati meupenyu hwemunhu uyu hatichatambirwi. Saka mweya yetsvina inosuduruka, inotama, inotiza nemhaka yekuti mweya mutsvene waMwari wave kuinvaitwa nemunhu uyu une simba kudarika mweya yetsvina. Saka Jesu ari kuti izvo panapa, kana munhu achinge azvipa kuna Mwari, madhimoni ese aikondrola nekuinfluenza kufunga kwake anosuduruka mukati meupenyu hwake, osara agarwa nemweya waMwari. Saka Jesu vanoti izvo zvinochiitika ndezvekuti mweya yetsvina iyi inobva yazoenda kunotsvaka pekugara, because munhu uyu asarudza kuti Jesu ave zvese kwaari, asarudza kuti Jesu ave mukati meupenyu hwake pazvese. Patiri kubvunza mubvunzo wekuti ndiani akabata upenyu hwako, panapa Jesu vari kutangira nyaya yavo pamunhu asarudza kuti Jesu vabate upenyu hwake. Pati zvinochiitika ndezvekuti mweya wetsvina kana uchinge waenda unonotsvaka pamwe pekuzororera, ende mashoko aJesu aburitsa pachena kuti izvo unoshayiwa zororo. Muona pfungwa iri panapa ndeyekuti madhimoni ese akadzingwa muvanhu, mweya yetsvina yese yakasudurutswa muupenyu hwevanhu, haina kuzorora ende haina kugutsikana nekubuda muupenyu hwevanhu, inotsvaga pamwe pekunogara. In other words, ndiri kuona panapa kuti mweya yetsvina iri munzara. Munoziva kana muchiverenga Bhaibheri rinoburitsa pachena kuti Satani achidzingwa kudenga
achidona semeni kuya panyika ine anouya ne one third yemaangels ekudenga ende madimoni iwayo akawanda zvekuti kana mumwe neumwe ari panyika akavenera ke one tinokwana tese kuchisara remainder but nyaya iri panapa ndeyekuti kune vamwe vanoramba kuti mweyetsvina igare mukati meupenyu hwavo. It's very possible vana vamwari, it's very possible kutiza mweyetsvina. Kaveringa Bhaibheri chitaura rinoburitsa pachena kuti flee from the devil, iye achasundukawo kuti abve mukati meupenyu hwenyu. Bhaibheri rinoburitsa pachena kuti kana vanhu vachinge vazvipa kuna Mwari vanenge vave kutungamirwa naMweya Mutsvene. Mapsarema 34 vanyora mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nekuvarwira. Inzwai vana vamwari, kana ukapa upenyu hwako kuna Jesu, Mwari anokutendera kuti uve nengirozi dzake dzese dzedenga. Anodzi asaina kuti dzikuchengete, dzimwe dzinenge dziri assigned kuita minister kwauri kuti uwane ruponeso neupenyu usingaperi. But panapa Jesu achitaura vanoburitsa pachena kana mweya iyi yasuduruka mweya yetsvina inotsvaka pekuzorora yebva yashaya. Kana yashayiwa zvainoita, inzwai vana vamwari, vhesi yaburitsa pachena pavhesi ya 44, hanzi zvino unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda. Inzwai vana vamwari, kunyangwe ikasuduruka mukati meupenyu hwako mweya yetsvina, iwe ukazvipa kuti wakunamata Mwari, Mwari akakutendera kuti uve nengirozi dzake dzinokurinda nekukuchengetedza. Mweya yetsvina kunyangwe ichiziva takadzingwa inoramba ichikleima kuti kuya kwatakabuda kumba kwedu hamuripo here vana vamwari. Mweya yetsvina ine nharo dzakadaro dzekuti kunyangwe yadzingwa muupenyu hwevanhu inoramba ichitaura with boldness kuti yes, akandidzinga asi paya paya ndopangu. Ndoda kuti munzwisise chinhu chavana vamwari, hakuna mweya yetsvina inongovolontiya kusuduruka muupenyu hwako. Hakuna chakaipa chese chiri muupenyu hwako chinongota volontiya itself kuti taakuenda hedu. Panotorwiwa hondo yakasimba sezvinoitwa naMozisi paanosunungura vana veIsraeri paruoko rwaFarao. Nyaya iyoyo is an illustration yekuti panorwiwa hondo yakasimba kuti the devil aite release, akuburitse, akutendere kubuda muupenyu hwake, muupenyu hwako, muroko rwake uchienda. Kaindibate pfungwa, kaindibate pfungwa. Zvandokurumidza kuona panapa ndezvekuti izvo munyika yatiri kurarama hakuna vacant. Ndorevei nemashokwayo, ndoreva izvo kuti zvakazarwa kana achinyora anoti izvo, tarira ndibire pamukova ndinogogodza. Kana munhu akanzwa kunoka uku akazarura, ini ndikapinda maari ndichagara naye ndigorayira naye. Saka inzwai vana vamwari, hakuna a vacant, hakuna munhu anoti izvo ini handizi pakurayira naJesu, at the same time handisi pakurayira naDiabros. Ndoreveko nemashokwayo, Mwari anotsvaka kupinda in our hearts, kuita commune with us, kugara nesu pasi tichidyidzana tichitamba tese. But at the same time ma evil spirits ari kutsvakawo vaanga manikidza kupinda muupenyu hwavo nekugara navo nekutamba navo vachiita zvavanoda mukati meupenyu hwavo. Saka Jesu kana achitsanangura nyaya anoburitsa pachena pfungwa yekuti izvo, hakuna munhu anoti in my life I am not under the influence yaMwari Mweya Mutsvene, at the same time handisi under the influence yemweya yetsvina. Izvozvo hazvibviri, it's either life yako yakabatwa naMwari kana kuti life yako yakabatwa naDiabros. Saka Jesu anobva aenderera mberi obva aburitsa nyaya iyi, obva ati kana uchinge wodzoka mweya yetsvina wemanje haungodzoki, because chiri kuitika ndechekuti unonzwisisa kuti paya pandakadzingwa ndakakurirwa because I was weak. Saka zvaunoita unoenda kunotsvaka reinforcement. Mashoko aJesu kwanzi panapa, unoenda unodzokera kuterritory yemadhimoni, wobva wasvika wotora only those iri more wicked than iwo. Kuroti izvo unonorenga wotanga kureta, wounganidza ngirozi dzose madhimoni aSatani, wotanga kuongorora one by one. Ikange ichiona kuti uri iri dhimoni ndinakarikunda kuipa rinonzi Sara,
wotora bedzi ayo ari makuru kuripfuura then obva adzoka obva akupozesa but inzwai panapa chiri kuita kuti mweya yetsvina painodzoka ikwanise kugara mauri it's because kwanzi najesu dambudziko rinoita nevazhinji nderekuti pariri pavanopa upenyu hwavo kuna mwari vanozviita sekunge varoda kungotesta kuti kunamata kwakangomira sei vanogona kuzviita vamwe vato vatori genuine but nemhaka yekuti kana kutenda kwavo kwaedzwa vanobva varasa kutenda zvinoita kuti izvo mweya mutsvene usuduruke mavari munoona panapa jesu achitarangura anoti izvo mweya yetsvina painodzoka iri kusikowana paya paya akambodzingwa pasina anogaramo but zviri kuratidza kuti pane anga achigaramo nemhaka yei bhaibheri raburitsa pachena kuti iri kusvika ichiona imba iyi yakasvairwa yanatswa zvinoitika ndezvekudai kana munhu akazvipa kuna mwari nemwoyo wake wese mwari vanouya kuzogara muupenyu hwake kana akaramba achimaintaina that relationship namwari anotanga kukura achidevelopa achitoredzera zviri mwari anotanga kusiya mabasa ose akaipa one by one anosiya upombwe obudirira pazviri orwisana nekunyepa obudirira pazviri orwisana neruchiva obudirira pazviri orwisana nehasha obudirira pazviri orwisana neumbavha neutsotsi obudirira pazviri akaramba achidaro anoramba achikura achiswedera pakufanana namwari zvekuti mweya yetsvina pairi kuzodzoka ikasvika mweya wamwari watamba muupenyu hwemunhu uyu inosvika munhu uyu upenyu hwake hwarongeka saka dambudziko revazhinji nderekuti pamunogamuchira jesu hamumugamuchire muchizvipa zvizere kwaari regai ndikupei mamwe mashoko ari panapa ndichiverengako naexodus farao itsika yake sezvinoita diabros aona kuti mozisi amaunda pressure munoziva response dzaiitwa nafarao soka dzanga dziri response dzekuona kuti I can't bear pressure yamozisi aingoresponda chete zvekungoita kungoti zviri kukonzereswa namozisi kuijipita zvingopfuura zvingotambanudzwa but asingarevesi saka chinzwai manje paanotendera vana veisraeri kuti vabude vachienda kunonamata mwari wavo zvinova ndo zvakaudzwa vazhinji vedu vakaparadzana nadiabros vachiya kuna jesu farao anotaura kuna mozisi pana exodus chapter 8 pavhesi ya28 farao anoti izvo hanzi panapa neshoko ramwari farao akati ndichakutenderai kuenda mundobayira jehovha mwari wenyu murenje asi musaenda kure kure ndinyengeterei idzwai mashoko afarao mukaerenga kumashure kuchapter 5 muchaona kuti farao akambobvunza mubvunzo kuti who is this god that I should obey him but panapa nemhaka yekuti pressure yemaplugs yenge yamaunta pana farao farao anosvika pakuudza mozisi kuti mozisi this is becoming too much and mukaverenga ranga riri dambudziko rechi4 ranga rauya chete kwakuchine mamwe 6 anga asati auya but paanombonzwa sekunge akuda kuvatendera kuenda anovati mozisi nevana vose vaisraeri ndichakutenderai kuenda asi musaenda kure kure ende kana muchinge maenda mundinamatirewo hamuna kumbonzwa here vanhu vanotaura mashoko anenge afarao aya ivo havadi kunamata mwari asi vanotuma vamwe kuti mundinamatirewo hamuna kumboona here zvichiitika in your personal lives kuti jesu wakazvipa kwaari ukatobhabhatidzwa ukatanga kuchengeta mirayiro yajehovha unoverenga shoko ramwari unonamata zuva nezuva but life yako haina progress spirituality yako haina progress hazvingangoderewo here hama yangu wakaudzwawo mashoko anenge aya nadiabros kuti enda hako unonamata mwari asi usaenda kure kure ende regai ndikuudzei chinoita vazhinji vatadze kuenda kure kure paexperiensi yavo namwari it's because number one havana rudo rwezvokwadi chokwadi pachinotaurwa nemhaka yekuti vakakomita 50% kuna mwari havana kuzviita komiti 100% saka zvokwadi painotaurwa vanenge vachisarudza zvekutora nekusarudza zvekusiya gai ndikudzei vanhu vamwari zvaida kuti kana tazvipa kuna mwari tibva tazvipa zvizere
tizvipe tichizoti hakutoenda kure nenyedzi kuna matamwari. Saka Farao ndo zvaanotaura akati izvo endai pati musaenda kure kure. Ende mutaona kuti izvo nemhaka yekuti vana veIsraeri vakanga vasina kutenderwa kuenda kure vakaramba varimo muIjipita. Unogona kuona sekunge waenda kure wabuda munyika yeuranda munyika yeIjipita, but as long as usati watanga kumanifesta ma fruits of the Holy Spirit waziva kuti uri kuda matako Mwari but uchirimo muIjipita. Saka tabvunza mvunzo yekuti izvo ndiani akabata upenyu hwako? Variko vamwe vanhu vakatendeuka vakapa upenyu hwavo kuna Mwari but zvavanoita nekafambiro kavo hazviratidze kuti vari kutungamirwa naMweya Mutsvene. Vari kurarama sevana veIsraeri vakanzi endai asi musaenda kure, therefore vari kunamata varimo muIjipita. Katarisa Mozisi anoti aiwa kamambo Farao, isu hatigoni kusaenda kure, mukada kutinamatire muno kana matiro kedu kana kuvhiringidza inzwa yaona Mwari, kana munhu akunamata chaizvo chaizvo, kana munhu akufamba naMwari vakakukomberedza vanovhiringika nekana matiro kako. Ndofarira statement anotitarise panapa, kacherechedza vamwe vanotogutsikana kuti aisi tinoziva Mwari, Mwari tinomunamata, hationi tiri possessed nemweya tsvina, hationi upenyu hwedu hwakabatwa nadiabros. Maizviziva here chinhu icho naMwari kuti mweya tsvina imwe yacho inotoya kuzogara mauri but haimanifest? Zvokupa pfungwa yekuti inini I'm not possessed nemweya tsvina, life yangu haina kubatwa nadiabros. Only paunotaura izvozvo usingazive kuti mweya yetsvina inenge ichitokukondrola. Nemhaka yei ukaona chikristu chisina progress, ukaona uchita seunodzokera mashure iwe uchiti uri kuenda mberi, woziva kuti you are under the influence of the evil spirits. Saka vamwe vacho havamanifesti, vamwe vacho vanomanifesta, ende vasingamanifesta vanoseka vanomanifesta vachitozviudza kuti isu hatina mweya yetsvina, vasingazive kuti life yavo inogona kutonongedza kuti vari kutungamirirwa nani. Acherechedza Bhaibheri rinoburitsa pachena kuti anenge agamuchira Mweya Mutsvene anotanga kudevelopa anonzi pachirungu the fruit of the Holy Spirit. Patai chirungu ichi hachiti zvibereko, inoti chibereko, the fruit of the Holy Spirit. Because fruit racho iwani but rine manutrients ese iwayo anoti love, joy, peace, self-control, zvese zvinenge zvirimo mufruit one. It's a package yekuti anenge agarwa naMweya Mutsvene anoshanduka mufambiro wake, anoita zvibereko chaMweya Mutsvene. Jesu obva ataura bvati izvo, I am the true vine and you are the branches. Hakuna munhu anobereka muchero waMweya Mutsvene kana asiri connected naJesu, kana usiri bazi pa the vine inovaJesu, haugoni kuita chibereko. Saka inzwai, the same principle applies kune vose vakabatwa upenyu hwavo nadiabros. Mbvunzo unoti izvo ndiani akabata upenyu hwako? Kuti tiverenge panapa, mumboona zvinoitwa nevamwe kana mweya yetsvina yakabata upenyu hwavo. Pane murume anonzi Legion anowanikwa mukati mebhuku raMako. Tichaverenga panaka Mark chapter 5 paverse ya 1 tichidzika munzwe life yemunhu anenge agarwa kana kuti ari kukondrolwa kana kuti ari kutungamirwa nemweya tsvina. Panapa panonzi neshoko raMwari, Marko chapter 5 verse ya 1, vakasvika mhiri kwegungwa kwenyika yavagerasa. Zvino vakati abuda mugwa, pakarepo vakasongana nemunhu waiva nemweya tsvina achibva kumarinda. Verse ya 2, mainzwa here vanhu vaMwari? Hanzi Jesu achingobuda muboat immediately anobva asangana nemurume ainzi Legion. Murume uyu atotsanangurwa paverse ya 2 kuti aive nemweya yetsvina. Saka nemhaka yekuti aive nemweya yetsvina, nzvimbo yaaigara yakabva yatochinja. Legion anga asingagari mumba, aifarira kugara kumarinda. Kumarinda inzvimbo yerufu, haisi nzvimbo yeupenyu. Kumarinda inzvimbo yevakafa, hakuna kupfakanyika kuriko, haisi nzvimbo yeactivity.
Kwa hiyo wanawamari, zino kuna kusia na levo ya kumanifesta kwa mwezina mkatime upenyo wanu. Bati chumwe chino nongeza kutungango dero uli kutungamili wane mwezina kufarira kugara kumarinda. Nasi, unogona kusainda kumarinda ezi ni graveyard. Bati unogona uli munu anofarira nzimbo zisina upenyo mkati. Vamwe, pavali kutahane kuimba Jehova tina mshumila tina mati. Iwe uri kufarira kuenda kunzimbo zisina upenyo. Paulo ndamatirwa ne vanokunamatira. Paulo invitedwa ne vanokuinvita kuti hande ku church timborora mata. Papo unenge kwakabata skadi yako uchirova ma drugs ako uchiputa fojga uchidezera chabwendo ku church kwedu. You are right. Uri kuenda kunoshumira diablos. Verse ya 2, verse ya 3 notizo. Uyo waigara mumarinda. Kwakanga kusina munhu wakanga achigona kumusunga kunyangwe neketani. Verse ya 3 mainzwa ere vanhu vamwari. Hanzi kunyangwe dai mainga try kusunga legion. Maisa gona kumusunga kunyangwe neketani. Because maiti mukamusunga nadzo aidzidambura dzobva dzadonha pasi. Mweya wa legion waiva mweya wemunhu asingadzoreki. Pane zvimwe zvamakatutumadza mhai. Pane zvimwe zvamakakurudzira pamuri baba. Pane zvimwe zvamakasapota muvana vei. Musinga zvoti muri kusakurira muhechina. Vanhu vasinga dzoreki, vanhu vari kushaiwa self control. Inova chinhu chinowanikwa mu package ye fruit of the spirit. Kana uri munhu atakamirwa naMwari, unodzoreka. Vanhu vakataura newe, vakakutsiura pane zvawaita, unonzwisisa zvandaita zvakaipa, unodzoreka. But ukaona usinga dzoreki, uchizvikudza pazviri, wozva kuti mweya uri mauri, mweya wa legion. Verse ya 5 rigaindiverenge verse ya 5 ndi jambe verse ya 4 hanzi ne verse ya 5 nguva dzose vusiku na masikati waigara kumarinda nomumakomo achidanidzira achizvicheka namapo. It's why legion aiva munhu we noise pollution. Kana chiti noise pollution tikuti aiva munhu aikonzeresa noise pese pasvika zvaifana kuonekwa nzi legion asvika ne noise kuti muzive kuti ari pano. Maingonzwa kudanidzira ende kumwe kudanidzira kwacho hakuna direction hakuna musoro hakuna zvakunoreva nozi noita vese vagagarwa nemwechina vanhu vanofarira kukonzeresa konzeresa vanhu vanofarira kubvisa mufaro pakati pevanhu vanhu vanofarira kurwisanisa nekudhumanisa vanhu vanhu vanofarira kukonzeresa noise neruzha pese pavanenge vasvika. Kana wakadaro hama yangu ziva kuti uri kutendera mwechina kubata upenyu hwako. Ende chimwe chataurwa panapa nechekuti legion aizvicheka. Kuzvicheka it's a sign yekushaiwa self respect. Munhu anga asingagoni kuziva kukosha kweupenyu hwake. Kaindibate pfungwa here. Vamwe vedu muri muzvinhu zvisakarurama. Zvinhu zvinongounza kuparara pamusoro pako. Dai mwari akubatsira panguva dzemangwana nano pataa kusvika panguva yekunamata. Uti Mwari ndibatsirei. Manifestation yemweyechina in my life. Handidi kuramba ndichikondrolwa nekudzorwa nemweyechina. Ndofarira 1 John chapter 3 verse 8. Ndichangoiverenga tobva tanamata. 1 John chapter 3 verse 8. Toda ndiverenge panapa. Kaiverenga nichajamba mangu mashoko aripo. Ndiri kuda mashoko ayo. Anoti mwanakomana waMwari wakaoneswa nemhaka iyi kuti aparadze mabasa adiabros. Aya ndo mashoko anoti simbisa. Ndo mashoko anoti ndikareja. Don't worry about whatever zviri kuitika in your life. Unogonenge uine zvimwe zvacho zvatatoona pana legion. Zvekufarira violence. Zvekusadzoreka. Farira nzvimbo dzisina upenyu. The noise pollution. Ende chimwe chaitwa na legion kufarira kugara akashama. Anga asingapfeki zvekuti mukazoverenga chapter 5 ya Marko verse ya 15 zvinonzi vanhu vakazomona apfeka vakashamisika. Vanhu ngavashamisike kana Jesu akushanyira. Kana wapa upenyu hwako mumaoko aMwari vanhu vanozviona vanoshamisika. Diani akabata upenyu hwako? Unoda here simba rekukurira diablos? Unoda here simba rekubuda mumaoko aFarao? Unoda here simba rekusunungurwa mumagetani dza diablos? Ndo saka mwanakomana wemunhu akaratidzwa panyika kuti aparadze
mabasa diabros. Kati na matei pa mangwana nanu. Uzina matire kwa uri hama yangu. Kati na matei. Tino kutenda ya mwari maita henyu. Neshoku ramati zizisa. Tisu nungule kupaparu okoro wa diabros. Mufunzo wongo ulipo ndia nakabata upenyu wako. Suripo zimu shatatu ona shatirati za pachena. Kuti shatino farira ne shatino ita. Shino nungi zauti ndia nakabata upenyu. Tiba tirei kana tasa tapa upenyu hedu kwa mori. Tichwake kusangana na mingu wa ichipo. Tisa kuri wana ligion. Kunyangu angari possessed. Bata haka uya kuna Jesu kuzobatirwa. Iyo mwezi sina eme maari. Yaka zutengesa kuna Jesu. Imi mwari pamuno fura mshitendere na mchaka vamunga pa upenyu singa pe. Musa furo hama yangu hariku chema mka timi moyo wake. Musa fura kunyangu eneniwa ndiriku kupari za shoko irimari. Tisanga neru ponesi pa kupela kwa zosu. Jino kutendai musara mponesi Jesu. Amen. Jesu mnunuri wangu, murimi yoro wangu, ponesi munyarazi mumatambudziko. Jesu mnunuri wangu, murimi yoro wangu, handina imwe ama inopinda imi. Murichi changu changu mupenyu ese. Kanana amudima apondino chema. Jesu mnunuri wangu, murimi yoro wangu, handina imwe ama inopinda imi. Tenzi ndo musimbira shomari yeidi. Dino muda kupinda manu vese fasi. Jesu mnunuri wangu, murimi yoro wangu, handina imwe ama inopinda imi. Rufaro rwangu mupasire nima, mufarane mikwazo mudangairo renyu. Jesu mnunuri wangu, murimi yoro wangu, handina imwe ama inopinda imi. Jesu mnunuri wangu, murimi yoro wangu, ama inopinda imi. Jesu mnunuri wangu.